For the first time in years, Japresa show flopped yesterday at HICC. There was a lot turnout, and Wanwangwaka Garak ordinary section were told to occupy the VIP section. My pictures are Murkona and Ma one, and they were taken after midnight. Was it because audience yake kaenda ku church kuma church? Amen. Just nema ama 2K ayisi audience yake and vanga vakazarawo. Kwa vanga vakazara. Kuma ama 2K festival. Tomboti yanga iri nguva yeEaster chembere dzanga dziri tiri kuma Easter holidays ameno I don't know, but at the same time kwa Bling 4 anga akazadza kuchitungwiza, and Winky D was also there. Is it because of people's choice? Can I remind people again, kuti Diani people's choice? Kwa Winky Bling 4 kwa launch album launch kwa kazara singatomboite, and my tickets were sold out. This time Jaramba Murefu, he performed in an empty space. Iyo Easter yacho kwa Matthias Mary kwa kazara, so I don't think I cannot one preference kuti vanhu prefer kunonamata, but hatingambotaure kuti kunamata ama 2K vanga uri uko Bling 4 akazadza uko, so zvekunamata pa Easter ameno I don't know, but Murefu mamu this time around. It's not about kuti adiwe zezvekutaura nevanhu hanzi hatimude kazodai zanu chichi, but I feel like it was wrong timing probably, because 3 shows at once, wasn't it too much? I mean, I don't know what my shows anomboitwa amangani, because 3 shows, it seems to me like there were a lot, and kuchiperforma our faves kwese kwaiprefema vanhu vanodiwa, saka kwaMurefu kwakazongosara ndiko kwega kusina kuprefewa nevanhu kuti vaende ikoko. So I think kuti at this moment people are like Japresa is like bottom at the if there are shows that people can go like at once, kuti kwa Winky D, kwa Japresa, kwa ama 2K, the lowest attendance was kwa Japresa, and it will show you kuti ndiana anodiwa zvakanyanya, and was $30 a lot. Pamwe mari yacho yanga yakawandisa handiziva, I don't know, because vanhu vaicomplaina vamwe kuti $30 was too much, hey what. And also chimwe chinhu ndechekuti akaita naAlaine, and Alaine ndewo kuJamaica naWinky D, I think zvaizoita a good pay. Akapayiwa nemunhu ari wrong, zvaizoda Winky D kuti ange aripo on the side. Haanezuro akazadza nevanhu vashoma, ndo zvatingangotaure. Vamwe vari kuti taneta nekuitiswa nevanhu veZANU-PF, but ZANU-PF inopinda iri apa, because the last time I saw vanhu vachitaura kudaro futi vakanozadza last year when he did album launch yake, it was very full. It was like vamwe vanhu havana kutokwanisa kupinda mushow because of the way people were, like it was very full. Marketing yake probably it was bad this time. I mean, I don't know. Ina ndatomboziva kuti ndakaziva kuti ama 2K ndo yandakaziva near Bling 4 yake, to be honest, andakusangana nayo mastreet. I was actually shocked kuti vanhu vari kuenda kwaJapresa on Saturday. That's when I think I saw the poster or something like that. It was like kuti ndofunga marketing also was bad. I mean, I don't know. Can you please comment kuti who is your people's choice mu comment section, because Japresa, imagine kuti vote ya Winky D yanga 40 something thousand, then ya Japresa was like 10,000. So I just want to remind people that kuti zvinotaridza kuti chi. So 3 shows in one day might have affected. 2 aigona kubuda kana kuti iye yake da yakaita next week vanhu vaigona kuzongoti let's go. Let me just finish off nema comments evanhu panapa. Hanzi got yatadza kuzadza fake got. Hanzi vanoenda kuma shows vari kukereke. Zvandambotaura zviya kuti aiwa audience yake ndisichembereta ndiri kuchurch. Hanzi Easter is for church and family. Easter ndeyekunamata, but yekunamata yacho ama 2K iwe kumota ama 2K kwa Bling kana zvichinzwaro. Hanzi zvinowanika chaona hama achisekanwe. It will push us fans to do better next time. Amen. And kusina Winky D ati they didn't do enough marketing, to be honest. Ama 2K push my works. Aichocho kwadi ama 2K like they were just blocking every social media. Like everywhere. Ukaenda TikTok, ukaenda Instagram, everywhere. It was just Facebook, where it was just ama 2K promoting their thing. And they should have ZANU-PF youth, and they should have buzzed ZANU-PF youth
Don't tell us about holidays. Baba Abraham fills it up on the 31st zuwa remachechi. Aiwanzisa rambo zvekuti hey kuchechi Easter avazviramba. And they don't do enough marketing. I can't remember seeing any marketing video or on any of the platforms. I think vanhu vakungotsvaga ma-excuses ekungoti japresa, but munozoti everything has got a beginning. Kunogona kuri kutopera kwemukomana takatarisa kudai, but man, I don't know. And then someone is saying panapa haimbosiri nyaya yemarketing in this show yakatomaketwa kudarika yaBling 4. Nyaya iripo mazimba achadi kuitiswa nezanu. Haungati kune amendment bill number 3 and 4 hikes wotobudisa hako mari kunosapota chigananda. Izvo achaziya zviri. Ndiuzewo mucomment section why you think Japresa flopped yesterday. Like first, I think we have never had in years kuti Japresa kuflopa. Sure. Zvashamisa vanhu vakawanda izvi. Let me know in the comment section. Wasana subscriber, please make sure that you're subscribed and see you in my next video.